Right, ndatirega ndimhanye ndakakubatirai nhau yaconductor ainzi uyo ari kudanana nemukadzi wemunhu. Nhau yakapinda mudare ramambo ngezi kucheguta handitika. Kune vanoteera Chibanda Media ndofunga nhau iyi munoiziva, yakanetsa mumastreet esocial media kana nanhasi ichiri kutonetsa. Conductor achitaura iye kuti haadanane nemukadzi uyu. Mukadzi uyu zvakare achitaura iye kuti haadanane na conductor. Akapa defense yake yekuti kune shamwari yake kana kuti sister wake vaishandisa foni yake kutaura na conductor. Izvo zvakazoita kuti mambo ngezi vati hainetse, shamwari yako iyoyo mukadzi wache ngaauye munomu ape umboo pamberi pedare rangu kuti zvechokwadi ndiye ari kudana na conductor. Saka muvhidhiyo inoyi ndichakutaurirai zvakataurwa nemukadzi iyeye paakapa umboo. Akataura achiti iye haadanane na conductor uyu. Mukadzi uyu akaramba kubuda paTV nemhaka yekuti akati iye ari murelationship yake zvinogona kuzomukanganisira relationship. Saka muvhidhiyo inoyi pakangokwanisa kuuya vanhu vatatu chete. Complainant, mukadzi witness akanzi ape umboo, nemukadzi uyo ari kunzi iye aidanana na conductor. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Chakusiyirayo kavhidhiyo kadiki muchiona kuti zvashoma zvacho zvakataurika. Asi pavhidhiyo yechinumber 3 ndo pachazouya accused person. Ambo musi wa 12 July 25 nenguva dza 22:31 hours. So what 29 minutes to 11. Pane ka statement kari pana kana usingandide chingotaura ainyora mu statement ndamai ava vachinyorera mapuranga. Vatotaura kuti vakanyengana asi vaingotaura. Pano mwairamba unoza zvakawanda zvinoudzirwa munhu kakunzi kana usingangondida nditaurire. Nyaya yenda kunosvika pairi muchaona ka statement kako kaishandei munyaya yacho. Muri kuzvinzwa here mashoko ari kutaurwa kwamai? Makanyengana navamapuranga mukadanana maingotaura inu pafoni. Means of communication. Munhu anotoudzwa kunzi ngatinosangana kukadomba tisina kuonana nefoni totoinga kukadoma tonosangana wherever kwatada handiti mapawa. Saka tiri kuwirirana kakuti vamapuranga vanofanira kutongwa nemhosva yekudanana nemukadzi wemunhu. Musi wa17 wazvimviti. Be patient enough. Mouya todi vamapuranga varipo tichivati makanga muchiti imi musuya handifunga kuti vachauya vachizvitaura izvozvo. Vanhu vanenge vangouya kuzopiwa mutongo wavo nemhosva dzavo. Handiti ndizvo. Taona matora foni ndikucheka date chinenge iri Friday. Nojamba we skip this coming week musi wa10 chine bira ratiri kuita kukadoma reumambo toba the next one. I think ndo the last kana kuti rinotevererwa nerekupedzesera kumatare egore rinoi before November tozoenda after November. Musi wa17 mai mapuranga mai nhingi mai zimbiti munodzoka kudare musi wa17 vamapuranga vanenge varipo imi muripo so that co-witness yekudanana kwevanhu mukadzi ndimi munozobatsiridza dare kuti ichokwadi ndakadanana navo. Isusu mibvunzo inotoda kuzikamwa ndekuti kuripo kunyengana vanhu vongonyengana zvavo. Chinorwadza kurarirwa mukadzi wako nomumwe murume handiti mapawa. Saka iye zvino hatina zvatichakubvunzurudzai
kusvika musi iwoyo wasvika musazoregedza kuuya kudai mandinzwa dare ndorinovabatisa nguva vazimbiti mudzimai handi muri mumba mwechete munotobuda ukaona vabvuma kutaura mashoko avataura pamberi pedu masi tese taakubatsirika handiti tiri kuwirirana tese tinenge taakudii munhu anotoramba handiti makaona kutoramba vadayira nyaya yavo saka imimi chifarai kuti taakugadziriswa namamwe chii chichabuda mudare handiti makaona vanoredza mudhishi vanotaurwa navo namamwe handiti makaona imi mukavati vabate nguva imabuda mumba muchivasiya pabanga mavasiya vasina mari yelift vachitotevera chifamba netsoka hatidaro vana vari vese vanongoya vese handiti makaona munokobatana zvimweya vese ava nyaya yanu ikutoka asi nyaya yekusamwana uyai munongoya vese uyai kudai tana kombi yamakagara panya saka tosangana musi wa17 runyararo ndozvodiwa baba makura baba aiwonda vese shudzimai wenyu tadza unowanika Next.